zvachizongobuda pachena aiwa kuti mutungamiri wenyika aiwa hasi kustepa down noda kuti pane sculpture aiwa yecrocodile yakanovakiwa aiwa pastate house recently. Izvezvi vanhu zvavazvibvunza vakati saka munoti mutungamiri wenyika ndiye anganzi angastepa down na 2028 here? Hazvipere mushe samina mashuka budanyogwa pana muri subscribe like what on the bell icon. Tinoona mukomana anonzi Majara anoburitsa picture ramuri kuona irere onyora achiti ndodzoka papicture iroro anyora achiti yes, if you think that Mnangagwa is renovated state house for Constantino Chiwenga or anyone else to take over besides him and his children, think again. He has even included a crocodile ngwena attached to the Zimbabwean bird sculpture. It's about the Mafidi dynasty. Anouya panapa mukaona picture iroro rapostewa paakasekula apapo muri kuona pa the Zimbabwean bird inova emblem yenyika yeZimbabwe. Pane kakrocodile kari apapo kari kakavakiwa kari paside pebed. Mwere Zimbabwe taona kuti crocodile yakutoonekwa se part of the emblem. Chimotodzera mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Hatiri mukomenda zvakawanda inhau yaunzwa nevakomana vanoopposa the ruling party vachiti munozvoonawo sei iwewe kana uchinzwa vakomana vachiti aiwa they are going to step down vanoda kuteedzera the constitution and then wozoona this sign unoti kudii? Unoti zviri kuitirwa VP Chiwenga kana kuti anyone else achazotevera in power? Todzera mafungiro enyu pinenge comment section medu, subscribe or like.